Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Alhamdulillah, mkoma robi ndino simba chayiso. Tipo ranga tise izoro le Christmas ne New Year. Christmas limboli nani. Nokuti le Christmas takambono zororawo 2 days 3 days tiliko ko Brazil tichiona urimi suchidaro. Asi tikataura zve New Year. Mkoma robi New Year ine andina kuiona. Nokuti ndakangoiona kumanheru. Kuseni tichidzoka. Saka alhamdulillah tingangoti zororo asi ndakaona kuti goro rinori ruzhinji rwese reZimbabwe nevese vakaenda mhiri kwemakongo alhamdulillah vanhu vakavhakasha nokuti kuti uzoti vanhu vavhakasha motikari dzakabheuka nekuda kwokuti dzanga dzichisarisa asi ndinongoti ndafuti nevepeace vaichengetedza vakazama nepavanogona asi mukoma zvanga zvakaoma asi alhamdulillah ndinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala kusvika panhasi aiva vazhinji vadzoka mumabasa nevazukuru vedu vakauya hurumende yakakwanisa kupa mukana vana vakawanda vamwe vanga vane ma20 years vamwe vane machi saka nekudzika kwavanoita mitemo yokuti vanhu vagone kumbouya kumamisha aiva zvinofadza nokuti vazhinji vacho vakwanisa kusvika mumamisha mavo panguva yezororo ndinoona zvakare panguva yezororo pano vanhu vazukuru venyu vakawanda vanga vachiuya vachitora mukana wekuti ai Christmas ni New Year zvanga zvakuita kuti zvakare mutadzi kudaira mafoni evamwe vanenge vari kunze. Alhamdulillah mukoma robi ndinofunga vazukuru vangu vanondinzwisisa kune vanondiziva nevakambouya panapa mukoma robi yanga siri nguva yekutamba nokuti nguva yangu inini kune vakauya panapa vese vanondipupurira kana pagrupu kana vakaita sei kana vakatoronga so pavanotasa paYouTube because nguva yaari kutaura muzukuru kuti sekuru pindura izvozvo mumwe munhu asvikirwa nedimoni kana kuti asvikirwa nemudzimari yavo so help yemunhu uye kuti ini nditore foni inini nguva iyoyo panosvika dzimu riye kuti ndiridaidze kuti ribude pamunhu nguva iyoyo ndinenge vanhu vanofunga kuti inini hamene kuti ndiri kushanda chiudzii inini ndoshanda under spiritually so kana mdzimu wabuda kuti ubude indinenge ndaukoka kuti uye ndosaka muri kuona machire akazara muno nepfimbo zvinhu izvozvo zvinotoda sekuru chapula kuti vapindure saka iwe ukanditi sekuru ndiri kufona ngavapindure azvigone kuti ndonguva yandasvikirwa nditore tsvimbo yangu ndisiye pasi nditambire foni ndotafanike mdzimu wako kuti wechikaradi kana kuti wechikesefu uye hausi wechikesefu wallahi ndewechiyawo saka ndinoita zvinoenda neculture yangu saka kana ndichidaira vazukuru ndinodaira ndine patience dzekuzirespecta chakandigara saka muzukuru asati sekuru ngavadaire foni yangu nokuti ini ndiri kuUK aiwa ndinodaira ari kuUK ari kuSouth Africa ari kuRuzeva ari kwaMurewa ari kupi munhu wese anoda kubatsirwa nasekuru chapo saka inini handitadzi handiginwe vazukuru vangu ndinovabasira handiti aya tinotenda ndakanzwa manditsvaga mukati vane muzukuru abva kuSouth Africa wo ichokwadi muzukuru wangu akasvika mukoma robi akati sekuru ndakambokuonai ndikambosvika kuno asi nhasi uno musekuru ndauya pamberi pevanhu ndoda kuti ndimbopindawo pana mukoma Robert variko here ndikati no zvazvoita ndezvokuti mukoma Robert munhu wokuti tinoti aripo asi hamirira inini nokuti anomira matraditional healers akawanda anomirira machiefs anomirirawo dzimwe dzinongobuda dziri kungonyuka dzinenge dzangobuda semutori wenhau mutori anoshambadza saka kana achishambadza anenge achiita kuti pese pane chakaipa guva rake rifambe kuita kuti chinhu chibude pachena chigarire pachena saka inini handisati ndaudzwa kuti bhozi kana vachibuda vanotioneka mukoma robi but nhasi ndoti varipo zvikanzi sekuru ndaikumbirawo inini ndoda kubuda ndikati aiwa rega ndivadane mukoma Robert vauya ndo wamaona muzukuru wenyu uyu ndewenyu tese munhu wachaporasi ndewenyu tese ndiri kumakatiteti ndipangu makadiko mukoma Robert tiripo izukuru sei kwabviwa aiwa kwabviwa kuri nani zvakoni kuri nani zvako matambudziko mabva ku inini ndinoshandira ndiri kuSouth asi ndiri kuningi wangu chitongwisa handiti aya pakanaka dambudziko rati muuye rakamira sei titi dambudziko rati ndisvike panapa zuva ranhasi mukoma Robert inini tongoti mufamily medu tiripo 36 takazorwa 36 vasikana 3 vakomana 3 baba vangu vanga vari vekuMalawi asi vakashaya 2002
amai vachiri vapenyu. Amai vangu vanogara neminini wangu kuchitongwisa. Inino ndange ndakarorwa. Ndakaitova na 4. Asi takazosiyana nemurume ndofunga mwana wangu last born musikana ane 2 years. Izvi mwana wacho ane 16 years tasiyana. Saka chanyanya kuti ndiuye kuzotaura pano pana sekuru. Taure nemisekuru nazvekare mukoma Robert. Ndakutanga nenhau yevana nokuti nhau yevana ndironya kundishungurudza. Ndozopinda munhau yangu. Pavana wangu wekutanga pandakambouya ndichiona sekuru. Ndakauta sekuru vana vangu mararamiro avari kuita ari kurwadza. Wekutanga akapedza chikoro. Apedza chikoro kuti atsvago chinobuda kana kuti mabasa anongoshedzwa munzeve muite zvakati hapana chinobuda. Because akanyora form 4 yake haana kunyatsobuda zvakanaka. Ndakamudzokoredzesa form 4 futi zvikatoita wese hapana chaakazobuda nacho. Zvadaro ndakazotora vana ndakugara navo inini kuSouth. Ndakati chitori course yechi give care yekuchengeta vanhu vakura vana. Akaita course iyoyo akapedza. Apedza kudaro akazowanawo munhu waakawanana naye akazororwa 2024. Arorwa kudaro aita pamiri. Ati pamiri pane 6 months yada kupinda mu7. Mwana ndobva atotanga kurwadziwa ngemunhu akuda kusununguka. Ndobva atozoendeswa kuhospital. Aendeswa kuhospital ari koko kupi kuSouth. Aendeswa kuhospital ndobva atonzi mwana vamutarisa zvikanzi mwana aburitsa gumbo. Saka tautokuita operation kuti buritse mwana. Ndobva mwana aita sei aitwa operation. Mwana achingobviswa mwana bva atoshaya. 25 December yokusi. 24 December kwauda kutonoedza. 25 December tichitonovika mwana. Zvadaro gore rapera iri 2025 munana October. November ndopakanzi ati mama ndazvitakura. Akati ichokwadi here. Akati azveshuwa mama ndozviripo. Musi wacho akaziva kuti ane pamiri akatanga kubleeda. Atanga kubleeda kudaro ndobva tati chienda kupi fonera murume wako bosi murume wacho anga asipo. Chifonera murume wako ende aizokutora muende kuclinic. Ndobva vaenda zvikanzi kuclinic kwakavharwa inge iri Saturday. Akazoya kulocation kwatinogara. Ndobva wasenda kwadoctor. Aenda kwadoctor. Doctor akati ida kuita miscarriage. Ndobva zototi kukupa mazuva 2 wakaenda kumba hapana chaunoita unongosvika nokuti asei nekugara. Usaite chimwe chinhu. Asi after 2 days udzoka kupi? Udzoka kuno kuna doctor uya. Zvesva pakati akaita sekudaro. Tichifonerana ko zviri sei uchiri kubleedera. Ati nhasi handisi. Musi wacho akazoya zuva rechitura anganzi auya akaenda kuna doctor. Aenda kuna doctor abva asvika. Zvikanzi wakutofanira kuenda kuGeneral Hospital because yaita miscarriage. Ndobva chienda kwadoctor ita sei unogezwa. Ndobva aenda kuGeneral vakamuadmita. Vamuadmita kudaro akagara 2 days. Ndobva anzi oda chidzokera kumba futi. Kana wadzokera kumba paunozodzoka ndopachazokuita operation. Asi atichaita operation yekutanga takuvhura panapa guvhu toita tocheka kusati kwakagara mwana. Toita sei toburitsa mwana. Atakata zvakanaka hapana chakaipa kana zvakadaro zviri right. Adzoka kumba musi wacho musi wakanzi azouya iri Sunday. Haana zokwanisa kusvika Sunday. Akabva azodzokera Saturday kuhospital zvarwadza. Ndobva aitwa futi operation yechi2. Haana kuzoitwa yeye anganzi aitwa paside. Akati zoitwa futi operation. Vakabva vazobvisa mwana. Ndodambudziko guru kune musikana mukuru. Wechipiri ane dambudziko handichaziva kuti ijeko here kana kuti chino kuti tanzwa kumadoctors taenda kumaclinics taenda. Mishonga yaunongonzi dai matoro mushonga wakati mapa mwana pamwe jeko rake ritase rinopera. Mukoma Robert unoti akatanga kurutsa
munonzwa tsitsi hapana chaanotya. Pane mumwe musi wandakatozombofonera sekuru kuma12 dzeusiku but ngoti vanhu vanenge varara unenge wangozama zvese zvese kuti pamwe pane chimwe chinokwanisa kuti ase kubatsira mwana kuti aita sei apore. Ipapo tongoti paakangotanga kutera kuti akuchitera nguva yake nanhasi idambudziko. Ini zvaane dambudziko remapiles handisati ndo masare here kana kuti chii tatambura mukoma Robert. Zvoti dzimwe nguva ndombosvika pakuchema kuti asi ndakatadze chii kuti vana vazosvika padambudziko rakadai so. Kwozoti musikana wechitatu akatanga uri muromo ameinoti dzimwe nguva taiti pamwe kunanzva muromo. Saka aiti akagara kutanga kuita zvinhu zveblack dzimwe nguva toti mizora Vaseline zvokwatoka. Ine zvaakushaya nekumeso manje zvichiita zvemapachi kukliniki zvetinoenda kumadhoktors kumakemesi tinotenga mushonga baba vacho vanoenda naye asi hapana chenji. Saka pane pandakazombogara nababa vacho ndikati wedway komambodo kumbofamba kana kutsvagwawo zvenyu kuti chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vaita sei zvinhu zvidai so. Kune mukomana aiwa mukomana asandani dambudziko naye anongochema ngoti ingu apo neapo anenge achingoti abudumbo mukurwadza asi vane matambudziko ndo vatatu vasikana. Saka ndati regedzai ndiende ndinobuda pamhepo sekuru vandibatsire unoti zvinyangwe mari chechekuti ubhadhare unenge usina. Ndina amai baba vacho nohungu mazuva ano ndopa vangumbotochengetei vana but kubva kumashuro zvaiomera inini. Ndini ndaiona kuti vana vadyi vana vapfeke vana vaenda kuchikoro ndodambudziko rine vana vangu. Kwozotiwo inini kukura kwandakaita ndakakura handiri munhuwo ndasingataure chingogarawo ndo ndakakura ndiri kumusha kwana amai anamai vangu vanobva kudombosha baba ndokumalawo. Saka takakura tiriko kumusha ikoko takura tiriko kumusha takazotorwa naamai nababa takugara navo papo pfungana ndiri grade 7 ndichiri kutondera zvakanaka. Zvadaro ini ndakandive nedambudziko zvikare ndejeko. Jeko rakandishungurudza zvokusvika pakuti ndakamboita imba yekutanga asi murume wacho akashaya handisina mwana. Ndakadzoka kumba ndagara kudaro pane ndichiri kurangarira patakazomboenda nababa naamai kuMbare kune imwe n'anga. Taenda ikoko handichatondera kuti vakataura vachiti kudi mataurana vakaita ikoko tazogara tati garei. Ndakazona baba vakatenga jira kala yangati brown here ndinotondera but kuti ndichinyatsotsanangura ndakaita sei nerukukwe ravakatenga kakukwe kadiki vakatenga nekapu yewhite neplate yewhite vakabva vandigadzika parukukwe vakaomberera hameno vaitaura nechirudzi chavo nasitamasotasi infiktangwena nasi handinzwa wangu chirudzi chacho vakataura zvavakataura vataura kudaro vapedza vakati ndima amai vangu. Saka jira iri moita sei mopota muchimonera kapu neplate ndozvamunopota muchinwira chimvura kana kudyira chikafu. Oza mutiri vana vadiki unongogamuchira zvese zvese hauzoti zvinoreve zvakareverwa zvichinzi kudini. Ndakangotora ndikatambirawo semwana ndikashandisa. Saka inini nepfungwa dzangu ndefungwa kuti pamwe dambudziko randinaro rejeko richaita sei richapera asi harina kupera. Parenatwa ndakaenda kuHarare hospital ndakaenda ndikatoitwa vanhu vanoti hanzi malaparoscope ekuvhurwa pano pakuvhwa zvitisati chii asi hapana chakaita sei chakashanda. Kuzosvika ndazotorwa nababa vevana vangu because vana vangu ndingori nevana vavo tangoita vana 4. Ndatorwa kudaro ndakagara ndofunga gore ndakutosvika 2 years sandaita mwana. Tadaro sandaita mwana kudaro murume wangu aipinda apostori. Saka inini ndakazopedzera kupinda postori. Saka jira riya rukukwe rwangu rwasakara kudhara jira kapu neplate zvakabva zvatorwa
nevanhu vekumazuva vakati kana watenda muchinamato hafaniri kushandisa zvinofanira kutopiswa. Saka vakatora vakazvipisa, vapisa kudaro vakataita munamato, vatatanga kunamata apostori. Tanamata andakagara zvakabva zvataita wese nemurume ataiwira nemurume pati kuti uone chekudya mumba panga pasina. Taitoita kutokwangwa yakutsvaga muvanhu kuti torarama sei kuti tidye. Panhau yejekwe tiri kumasowe ikoko takazomboenda kwataigara kunonzi kuchidzidzo kumanzaro enokoko. Ndofunga ndakagara ikoko ndazodzoka kumasowe tava ndazonzi nemumwe muprofita aiwa imimi zvinhu zvenyu zvanga zvakavharika kuti musaonekwa kunzi chii chiri kunyanya kunetsa chi mudumbu. Asi ezvino zvidzokerai kupi kuclinic vachakurifeya kuhospital kuti vachakuudzai kuti chii chiri kuita sei chiri kutambudza kudai. So vakanipa muteuro vakanipa ndikageza zvese ndikaita kuhospital vakati aiwa imimi problem yenyaya yaisa. Saka vakazondirifeya kugeneral hospital. Vandirifeya kugeneral hospital ndobva vazonditasa vakati iappendix. Vakabva vazondipa date rekuti ndidzokwe kupi kuhospital. Ndobva vazondita operation yeappendix. Ndaitwa operation iyeyo funga ndinambogara 3 months ndopandakazoita pamiri pemwana wangu. Vese ava vanazondinetsa kuti kuita bata vana aiwa ndakaita zvakanaka. Asi mumba chemo kana kuti uti ndirarama upenyu hunorarama nevamwe mazvo zvinhu zvasina kumbooma. Asi ndaitambura papasina kana chaibuda mukati meupenyu noti kana kunzi firstborn yangu iyoyo zvekupfeka chaizvo aizvipiwa nemunina wangu. Mari dzerendi chaidzo taitotsvaga kuvanhu kusvika tatoti so chii chiri kumboitika. Saka manje ndokuzoshandirwawo kuno vanenge vachikudza kuti kumasowe kwataenda mune pauri wakatemerwa nyora, une shawe rechirume, une shawe rekuti haufaniri kuti ugare muimba, saka zvinhu zvako hazviita sei hazvifambi zvakanaka. Ndakati okay, ndosaka ndakayaka kumasowe kuti ita sei ndinamate kuti zvacho zviita sei zvibve zviperi ndigaro zvakanaka tigaro zvakanaka sekugara kuti avambo. Asi hapana chakachinja mukoma Robert. Hapana chakachinja kusvika ndazosiyana nababa vevana. Ndichingoenda kuti pamwe ndikashandirwawo pamwe zvinoita sei zvinopera, asi hapana chaichinja. Hapana. Kusvika ndazotongoti ndegedza ndiita sei ndoatomararamiro kuti ndizoziva asekuru mwana wangu musikana firstborn ndiyakazoti mama kunze ndikuisire chi YouTube pafoni penyu. Saka ndo pandakazoona manje kuti saka munhu katone matambudziko akadai so anokuita sei anoyambukika. Saka ndokuzotsvaga kwandakaita sekuru. Ndosaka mazona ndaita sei ndauya pano. Ayo sekuru muzukuru ati ndakabona ipa YouTube ndakaona kuti dambudziko randinaro rinoyambuka. Haana kuuya kuzotsvaga zvimwe. Azitenderera kana kuita sei asvikauya kwamuri kuti azoyambuka kumatambudziko aainawo mukati meupenyu hwake kubva achikura achiroorwa uye nematambudziko ari kusangana nevana vake kunyanya vanasikana. Mukoma Robi ndanzwisisa. Ine ndakateerera kunzwa kutaura amai. Asi munoona kuti paCovid nikana ndisingaite mistake kumashure kwese kunganga zvakaziriko. Asi chandinotenda chokuti the whole Africa kana kuti the whole nyika dzese kuti chivanhu chedu chinzwike. Handiti kuti madzishe azivikane, kuti vanoita chivanhu vazivikane. Isusu tanga taparara. Covid vanhu vanoti yakaipa, ini ndakati yakanaka. Nokuti se ndichiti yakanaka ndo yakaita kuti vanhu vazive kuti mitombo, mishonga, makwenzi anoshanda. Nokuti munhu wese mukoma Robi akapinda musango nekuda kwesowe nekuda kweanointing. Nditi mukondisa. So pa anointing pai panga pane mushonga unonzi casting uri muchivanhu. Saka munhu ari one aenda kunozvirombera mushonga wake. Handiti anga pamwe kuNigeria, pamwe kuMalawi, pamwe ndekupi. So munhu vabereki mwana kugadzikwa parukukwe kune zvinhu 2. Mandisisa pane kugadzikiwa kwengozi karanda
asi uyu akagadzikwa zvakanaka Mukomarobe. Okay. Manzwisisa? Ndoda kuti ndikuudze ipapo ndikubatsirei. Anditika kana pakazobenda padiki asi akagadzikwa zvakanaka. Sendi kuti agadzikwa zvakanaka, akagadzikiwa achinzi mai vake, baba vake uyu, ambuya vake uyu, ndo vari kunetsa, vari kuti inini ndiwanewo pounondigadzika, vachiziva chiculture yawo iye baba vake. Okay. Yetika ndokubva vatenga cup yemakumbiriro, ndokubva vatenga plate, ndokubva vatenga lukukwe. Handitika so kureva kuti uyu ane chivanhu chaakapiwa chaifanenge akatevedza. Kana alright, kana ari murume waakagadzikwa aifana kudaidzwa. Nazvino iye anofana kudaidzirwa dare ripi? Nokuti baba vakaomberera vakakumbira kuti aiva ndakugadzikai pamwana upi uyu. Zvino uyu akatozowana nguva yekupiwa kuti chimbozvara asi kumberi zvichaganwa. Handitika saka iye futi ndiye zambuko, nokuti kana ndisingete mistake anga asina jeko, asi kuti appendix yanga ari kutaura kuti appendix iyoyo, appendix iyoyo handiti inyaya yekuti vadzimu kana vaona kuti havasi kunzwisisa zvauri vanuku, nokuti dai changa chiri chikona abereki vana 4. Okay. Mupanzwisise papa handiti kana agadzikwa chikona abereki vana ngani 4. 1 dzimwe chikoni cheche chitototi mandisemesa pano ngave munhu pano. Saka dai vane vanhu vangani 4. vanhu 4 vana baba, asi chivanhu ndo chavakarasa. Munoona Mukomarobe ngendikutaurire handiti munzwisisa. Kana ndisingate mistake pana ambuya vakaenda kun'anga vakapiwa dare rekuti iri dombo iri kana kuti uyu mushonga uyu unofanira kuti udai. Zvino maprofita vanenge vachifamba vachisvaga gora vachisvaga, vanotoziva kuti uyu ane chivanhu, so they cast, vanohaka. So wedinonzi kuhakira kana tikuhakisa ndeyekuti kuvhuta chinhu chisiri chake chotaura pane mumwe munhu. Saka uyu akaita mukana wekuti iyo bvanze ndonarasirira ukurasirira mudzimu wake. Handiti zvino kana kari karanda kana iri ngozi kota diita daita. Handiti zvino isu toto right mudzimu kana wakumonya kana kuti wakufuratira unotaura kuti iwewe ndiwe wakabereka vana, takupa hosha vana vako. Saka uyu mukadzi kana chiri chinhawe yekuti zanzi akatemerwa nyora, akatemerwa nyora nababa vake kuti afambise matare aya. Handiti dzimu rati ndere chikono ndere murume, achisi chikono murume agere paari akapiwa kapu neplate yekuti agare akampa rukukwe baba vake. Handiti so inini pandinenge ndakagara ndinechiona kuti so asekuru ava vari kunzi agara wallahi asi muprofita anotaura kuti wakapiwa mhepo yechikono. So chikono ndo zvakapa kuti vanhu vansi vatadza kubhilivha vanzi wakutoroya wakuita so. Inini Mukomarobe ndakaudzwa ndiri panhau paBeatrice padhuze paPlaza Mtendi, ndakaprofitwa nemumwe mukadzi ndatotanga kale matare zvikanzi nai sekuru munorotei, ndikati inini handirote asi ndinotoona mushonga direct ndakamira. Andimunzwisa zvikanzi amuna mazuva muchatanga kupenga. Ini ndatobva kuMalawi zvikanzi amuna mazuva ndaudzwa nemuprofita kurafungora kuti sekuru dzokai kumusha kwenyu dare renyu nguva yakwana. Ndaudzwa nemumwe muprofita akundiudza kuti ndiende uko, ndisati ndaenda mumwe muprofita akundiprofita paBeatrice zvikanzi mapadhuze kupenga. Ndikabva ndikamhanya ndikati mai handisati ndapenga, ndakaenda kunonzi kumuzarabhani kukatsokoto kundosvaga n'anga ndiyakanditi iwe dzokera shoko rako raMwari zvawakaudzwa zvizvo zviri kukwana. Ndatsoka ndikati ini ndakupenga. Saka ndadzoka ndakasvika mutaundi muHarare paHarare Gardens. Mwana wangu dangwe rangu first born ndiye akauya nemuprofita akanditi sekuru svagai jira reblue ndikawariridza muHarare Gardens. Zvikanzi sekuru dare renyu ravhurwa, makaenda kuMalawi kunoita sei? Ndikati kundoona pakarara baba vangu. Zvikanzi right dare renyu ravhurwa. Mukomarobe ndakavhoterwa nemasoso, kwete ndakavhoterwa nevanhu, ndakavhoterwa nemasoso, miri wese kuvhoterwa nemasoso. Ndikabvunza mudzimai ndikati chimboti chii, bosi zvinhu zvaitika pane mudzimai. So kubva that day alhamdulillah muprofita haana kundipa chinhu kana kundibata musoro kana kundibata munamata. Aiwa muprofita weZCC Mbungu akatoti sekuru pfekai jira renyu reblue mata renyu azarurwa. Handiti so uyu ngatore machira zvinhu zvaangapiwa nababa vake
ngazotsvage zvidzoke zviuye paground. Zvino kana zvauya paground todaidza asekuru vake kuti vari kupi vataura kuti chinangwa chavakagadzira kana kachiri mukoma Robbie kana iri ngozi haiendeswe nemweya mutsvene inoendeswa nechivanhu chechivanhu. Manzvisa asi chekutanga chokudaidza kuti ambori papa akakumbirwa nababake ndiani akabuda munhu iyeyo wallahi ende kapu iyoyo ndione kuti iri papa zvakatengerwa izvo ari kuziva handisi kuti ada kuti alombe ndinoda kuti chinhu ichocho chitaura kuti inini ndakapiwa pano baba vangu inini ndakavatora kuMalawi handiti vakandisungira tambo yeblack mumaoko akaudza amai vangu zvikanzi inini ndaturika asekuru vangu pamwana wangu uyu. Mwana wangu uyu achachengeta vamwe vana asi mukati mekufamba kwake achasangana nemiedzo. Munhu wese ane chivanhu chakaipa anofanira kusafa. Alhamdulillah. Saka munhu haagone kumanya nedare remidzimu kana uri mudzimu zvawo asi mondoro kana mudzimu wepasi kana mudzimu wenyika munhu iye haatomboita kana marriage. Saka uyu akanzi akapiwa chikono right very good muchirwere chaari kupiwa very good asi chiri kuda kuti chibasirwe kuti zvimboratidza kuti chimbori chii. Alhamdulillah iye zvinhu zvekutanga rukukwe kana ndisingaita mistake kamhasa kacho ikako ndikuona ndeke nhokwe ndatikarike nhokwe here kuti nditsanga nhokwe nhokwe munodziziva asi haisi dzakaitsanga ndio saka ndikukuudza kuti uye yako iwewe dare rako rine bonde renhokwe. Mukundisisa mukoma Robbie handisi kuti haana kundiudza asi ndikuudza kuti ane nhokwe nekapu yewaiti zvinhu izvozvo ngazviuye paground akaunza paground chizambuko chake chakwana. Alhamdulillah kana vachiroya tobva tonza taiwaka pamwana apa muyozoroya isusu tiri pakati pozambuko ava ngavabude bonde iroro rine chitakuro chacho ende mushonga wacho wevana vako uri kutaura wei kuti mwana wanga anorwadza anoita sei uri kunochera ndiwe musati merikowa. Alhamdulillah. Pane pamwe pana ndakanganwa futi pane pandakazomboenda 2023 kana singakanganisi pandakaenda pane mamwe madzimai vemupostori vakatosvika vakati aisvikirwa kudzinza renyu ndiani. Isisters handisiwo noti baba vakataura kuti amai wavo vairapa vana vacheche. Saka ndakangoti mama vangu ndaidaisa kuti vaisvikirwa. Saka ivo vakati aiwa kutoti kudzinza kwana mama kudzinza kwenyu mimi. Ndakati isisi kunzwa wakati akati baba vaiti amai wavo vaita sei vairapa vana vacheche. Saka vakazoti machira amakapisa manga musikafaniri kuapisa maifanira kutsvaga munhu aimayeredza nemvura. Mayeredza nemvura zvinhu zvaikufambire zvakanaka. Saka ndiri kukubvunza unoremekedza dzinza rako unoremekedza dzinza remuposito? Dzinza rangu. Pomakatora machira iwe uchindonomapisa makabatidza chii? Pazvakaitwa ndanga ndisipo vakatora akapa machira angu inini anotorwa nepostori nesingani ndakavapa ndini vakati sezvo saka ndipomere mupostori topomera iwewe. Alhamdulillah ini kutoa chokwadi yakazara pamberi pedzinza rako iwe ndone mhoso bhozi wakapa postori jira remudzimu kana makambonzwa kuchiweshe kuti kwakaparara misha yevanhu handitika ndo zvawakaita iwewe ende iwewe kutambura kwokuita nokuti iwewe haungatori kuti baba vako vakugamuchidza kuti vakatouya kuudzwa namai vako kuti ini ndagara pamwana wako mubvana wako ndo pandava ndiri kuchabudira ipapa ndichiita zvondoita. Masari ese ane vana vako jeko rese ane vana vako jambwa rese ndiwe nokuti iwe vamai vako ambuya vako vagara ambuya vako vanga vakagarwa nazi tateguru sekuru remudzidza mavo handitika vagara ipapo vakumbirirwa vakatora kuti ndakuchigara pamwana uyu asi vanga vakamirira mwaka nenguva kuti uzvare ukapedza kuzvara wozoita musha wako but iwewe imeneji yekutanga iwe ndo wakakanganisa ndo waenda South Africa endai kuSouth Africa muchadzoka kuZimbabwe kudzoka ndikoko zvino iwewe rega ndikutaurire izvi riri kuuya richibuda language yedzinza rako baba wako akakudza kuti ndiweku baba akati ndokumalawi kumusanje muri marudzi magomani iya
saka ndinewe nandinewe alhamdulillah kunsanje baba vako ndo ali kutaura kuti inini mwana uyu iwewe kana kuli kunsanje iwewe endonotora zvinhu zvavo izvozvo uye nazvo apa likukwera kuti uye nalo apa utore sadaka fati yawo uite fati yawo uzonzwa mashoko yavachatanga kutaura vakumbiririwe uitirwe fati ukumbiriwe uitwe duwa lokuti unounganirwa kana pakati panofanira kuzoti regani kutaurire chirayiro chese chevanhu mudzinza rako murudzi rwako rwasikana rese riri mumaoko rwako mushonga wacho ndiwo chauzoti uchaicheka sei vasikana vaya chinzi vari kuenda kumusha kana tori kuenda pamba zviri mumaoko mako imomo ini handisi kuzvida so iwewo wakatora ukabva wati uyu ababatidza machisi kubatidza chivanhu alhamdulillah muzimbabwe kana makanzwa kuti munhu muprofita pasta kana akaja midzimu yevamwe achitora achita zvanoita alhamdulillah hana makomborero kuna Allah subhanahu wa ta'ala because chinhu chekutora chipo chemunhu nemushonga uchimuta ozomuita munhu iyani mudzimu wako kuita rombe alhamdulillah saka inini kuti mudzimu wako iwo wakatomira uri kuti ndidaidze ndiri kuda kuuya nguva yangu yapana ende hausi kubva pauri uchienda pane mumwe uri kutodzoka uchitozotaura iwe ufuna uzotaura sekuru nhasi 1 2 3 alhamdulillah rabbil alamin avantu kuzinzwa sekuru zvokuzinzwa asi chichemo changu pari zvino sekuru kwanga kuri kuti taura chokwadi mari hapana yokuti nyangwe ezvenyangwe yekudzokeresa mukoma Robert hapana saka ndakatoti pandakauya ndakatoya zvenharo ndakatoti aiwa apa ndiri kutoenda nyangwe zvikadii handisi kuregera kuenda ndakatozotaura nemuninga kuti ndauya asi handina mari yekudzokesa nditsvakire mari yekudzokesa kubasa saka handisi kuziva kuti hapana chamungakwanisa kumbofanira kundiitirawo here ndambodzokera ndambonotsvaga ndambonoshava kuti ndikwanise kutenga iyo plate yachoni kokora cho rikudiwa nezvi zvinenge zvazonzi zvizoitwa zvimbondivhurukirawo pasi ndisati ndawana zvinhu zvachoni isu tinongokubatsira kuti tikukumbirire vadzinzero vako ndo vachavhura ndo vachakupa mutongo ende mhuri yako iwe ugara nayo pasi handiti ikubatsire kuti dora usati waenda unoita 3 days uchigeza nerice kuti vakonzwa nasekuru vako nambu yavo pasina izvozvo handiti pasina izvozvo ndinoshata ndeta sei ndo zvakanakira chechi handiti mupostori hafana kutambura nokuti dzinza rinoti chipostori hamusizoti rakabva kupi iwewe teedza culture yako chipostori chakauya nekuda kwemupostori achinoita nerudzi rwake iwe mimi muri kungonohakira zvinhu zvevanhu handiti mobva manza kuti hanzi kunohakisiriwa kunohakiriwa mweya wakaipa imi muri kunohakira wenyu wakaipa makaudzwa kuti wenyu imhepo yakaipa handiti nokuti wakadzikwa saka iwe imbondiudza kuti iwe upo wakagadzikiwa kwanere pachiurayiwa mombe kana mbudzi chinzi kunovigwa kuti pakulipiwa ngozi pauri zvino iwe wakanzi avanhu pauri wepagera amai vangu ukatorerwa kapo ukagadzikirwa apa ukatorerwa chino ukagadzikirwa apa murume wako achikuroora ukunzwa chemutaura ndo chinhu chaifanira kugamuchira kuti orati nekwenga ipinde umu makazotanga makudai so nemweya misvene alhamdulillah asi pauri ndio pane dare iri revanasikana revana madzimai kupinda mudzimba dzevana uchiyananisa uchitati vese zvitori nani kusvika kuna chapakati sekuru ndoda mushonga wasikana ndokuzoti aiwa vasikana ndi uyu ende unoita so unopedzera nevanasikana iko ndo dare rako rine jira reblue neregreen alhamdulillah kumberi kwacho uchazviona saka imimi mamakadzwa nditi muri mwana mudiki sekutora wamaita hapana kuziva kuti zvii baba makazobvunze baba yangoti muri amai vangu ndozvavaingotaura handitira ndikuzonororana nemurume ndikuenda nazvinhu zvenyu vamazonzi uyai nazvo tizvipise ndikuzvipisa saka kumaprofita vaitiwo chii kumaprofita yangoti mweya wakaipa mweya wokuroya ndozvavaita uri pamuri ndozvavaingoita vakaudaidza ino kabuda ayo havana saka kuroya pacho wakaroya chikanga handizivi ndozvavaingotaura ndozvavaingotaura imiwe
ndozvavaingotaura saka titishonese kuri mainzwa aiwa ndainzwa kutambira kwese kuvana venyu hanzi dhimi ndazvinzwa akuroya manje apa akuroya fefe dhimi kuroya vana venyu ndazvinzwa nekudawo zvamakaita zvandakaita chivaudza vana kuti ndapinda mudare nhasi nasekuru achapona dare riri kutaura kuti inini ndiri muroyi shuwa pamuri yes nokuti ini ndakatora machira ndikapisa saka iwe hauna mwana acho wachatambira achikuita zvakanaka wallahi ite ambuya yako akamira kudai kana iwe uchiti ambuya yako amire nemusoro ambuya yako kuti ini ndikumira nemagaro iwe toona kuti uchayambuka here haupayambuke apa saka vana vako uroyi hwese uri kutaura kuti anzi uri muroyi uroyi wakavatora ukanovapisa saka ambuya yako uri kuti nditonodza tenda sekuzvinzwa seko zvinorwadza zvawakaita ende zvinonyadzisa zvakangofanana nemunhu anotora kuti uri kuudzwa kuti mwanangu ndakutengera bhasikoro woudzwa nemumwe munhu kuti achibhasikoro chatengera nababa ko chakaipa tora sando pwanye pwanye ndozvamuri kuita vanhu vakuru kuudzwa nemweya musoro kuti pisai iye wacho makambomona achipisa machiri mukavatasa izvozvo kuti tibve panapa door to door pane munhu wese maswandi mukaenda kuseri kwake kunenge kune machira ake kwekwe munoona kune paketi rebuti ari kuputa kuti akuwanda inyinyi alhamdulillah ndoto chokajeka sana manje so muende pamwese muprofita wese mukasvika kuti achapola vakataura kuti muende kunomona muprofita mukamusecha mune 2 kg yembanje aputa aisa machiza mungu mufunze kuti komazi baba chi muchitenda kuseri kwekwe munoona kune borongo ari kumwa muprofita iye ari kukuza dzinza rake imi mukunzipisai saka uyu mazenda kune mumwe mupostori sekutaura wamaita madzimai acho but iwewe dai usina kupisa machira wakanga uinawo akati machira vangarei akangoti handiake kundiudza kuti kudzinza kwenyu pane munhu airapa aitoti ukawana munhu vanoti kuhaka zviri pamuri muiti anoita sei munototaura ndozvaakataura takati titetedza kutongoti muroyi handi wazvinzwa saka akatoti akatozotonditengesa jira rewaiti akati timbokumbirira takumbirira kudaro kuti zvizvimboita sei zvimbotenge zvatitonhorei akatozotonipa munama kuti ndigeze neraisi sekuru vatiti unofanira kugeza neraisi mazuva 3 postori ati akatongondipa muteuro wogeza neraisi iwe ndochakumbira vadzinza rako nokuti chinhu chawaifanira kudzoka kuti usati wapisa machira waidzoka kuna baba aini baba namai wenyu iwewe baba vako vakupa ini zvinondinetsa wamunoda motikari mukuyo nababa baba vakakupa chinhu chakanaka vanorasa asi vakaita ngozi dai kunzi baba vakauraya munhu kumashuro teki nababa so baba mungozi ndiri bvisei ngozi iri pandiri asi apa havana kuya nengozi vati ane mudzimu unokuchengeta munhu wese ari kukuona nhasi muudze kuti midzimu hairaswi chivanhu chedzinza rekwako usachirasi nematorwa vanorasa chivanhu kuya jira rakaenda baba munhu aifanira kukuudza kuti iwe jira rakapiwa nababa vako iri hatisi kurinzwisa ndatete vako kana kuti bandikwa kuti majira akapiwa mwanangu isusu kwatiri kufamba kwese tiri kunzi jira iri hatina kunaka nokuti chinonzi dzimu mumusha ndechemunhu wese chinobata muzukuru chinobata mutorwa chinobata ani iwe ukauzoti jira iri chivanhu ichi baba vako vakatoziva kuti vakakura mazviri vakazvitora vakarespekta vakati uyu ndiye mwana wandiri kuda kuti afambe nacho iwe nokuchenjeresa kwako ukabva watora ukabva wanda nazvo kumweya mutsvene mweya mutsvene akati ngatipisi jira remudzimu kana ukanzwa munhu wese wechivanhu jira remudzimu inopisiwa jira remudzimu sokuziva kwangu kana kuti tsimbo dzemudzimu zvinonzi ngadziende panzvimbo inotonhorera aidha kuenda kumapako kundozviviga kana zvichienda nechivanhu chacho ndokunge abvunza munhu wacho ari kutaura kuti toda kunoradzika but iwewe muprofita ndokuudza kuti torai madzimai tisape tise moto kushaya machira ndodzo dzinoti mbanje manje dziri kupisa chinhu chaasiri kuzochita sei asi chinhu chachimukire muprofita chinomukira iwe mundidzo wechii nhasi uno chinhu cheche ndiwe uri kuroya vana noti mbuya kana vatsamwa mudzimu ukashanda zvakanaka nevanhu asi pakaita uromba mumusha wakubuda kuti ini ndakuparura kana uchiti ndakuparura kureva kuti kumunhu wese anozochivanhu andozoti uri kutouraya humwe yaweni handiti asi ukaunza mudzimu uchiti inini wedwe ndakupeta machira ndakuzorora panguva yangu yandaishanda nemi yakwana saka ndakuzorora ndakupeta machira kureva kuti munhu uyu agere mondoro iyi yakubuda pamunhu uyu mune runyararo yakuenda kunzvimbo kwaine kwakanyarara
handiti kureva kuti paidi kubuda yatogara pane mumwe munhu kudhara. Saka izvozvo kanzwisisa izvozvo alhamdulillah. Saka unoita izvozvo ndokuti tibatsirane. Hapana panobatsirane ngakuiti iraisi ende kana ukandokumbira kuti sekuru ini nditoti zvitori nani uwedzeriwe kusafa. Wallahi because kana vanhu asina kupiwa mutongo nemidzimu amuzonzwisisa kukosha kwematare, amuzonzwisisa mukati mechivanhu chenyu. Wakatora chivanhu chavaifana ngochifamba nacho mudzinzara chakafamba nababako, iwe ukachiita shortcut ukachibatidza moto. Saka kana mai venyu kurorwa kuna baba tisape muso kurorwa inhau yako iwe. Munhu anororwa wese anototaura kuti iwewe baba vangu inini vakandiudza, sekuru vangu vakandiudza kuchina Mwari kuti iwewe mwana watiri kuda kuti uye ugare naye uyu anoitira tsvina mabhuruku. Handiti mudzimai wangu akatazvanzi netsvina yake kana achiita weti mumba ini nichapinge nchipeta vagumeze kusaseti zvaoneke. Zvikati alright manje mwana wacho ane trouser 1 zvikanzi trouser iroro 1 iro ndino aina usiku usina chimuka chipfeka. Handiti pachicheva tinoti mwambi kureva kuti tsumo nemadimikira munzwisisa. Handiti mwambi kureva kuti kana ndichiudza munhu andimudze jwi. So iwewo baba wako akauya akati amai akaomberera kuti vedzinza rekwangu rese mwana wenyu ndiye wandakabereka, ndiye musikana wandakabereka mwana wangu, ndakupai kuti sekuuya kwamuri kuita kuti nditsvagire pekugara. Asi amai ruremekedzo rwangu rwese zvandichaita paupenyu hwangu ndiri kupa mwana uyu. Iwe wakabva watola kuremekedzwa nababa wako wabva nokukanda mumoto kubvapisa. Mweya mutsvene uyu unotaura andikuona kuti ndakuudza kuti mweya mutsvene iri pa2. Kune mweya yaMwari, kune mweya yembanje. Pamweya wembanje ndiwo unotaura kuti haangatipise. Mweya waMwari upatota iwe dada iri ngati unoda kuitwa so. Kureva kuti munhu iye alipo pamweya kutaura chokwadi pamberi pevazukuru kana pamberi pevatevedzeri vemuchechi make. Alhamdulillah. Hakuna kana kuti zvanzi we cast demon regatibvise demon rakaipa. Asekuru vake vaita demon rakaipa. Ko iye vake ari kuaisa ku? Ko nhasi uno zvenenge nyoka ichitenderera mumapastor mumapentecost imomo. Chii chiri kufamba? Vanhu vese vakakastiwa so munomuvazere nokungoti ndiri kukwiriwa nezvinhu ndikurarwa. Sekuru ndakabva kuchechi kwaningi ndakararwa nechikati ari muchechi mumavamwe achirarwa nenyoka dzasiri kuziva ndedzani kumba kwako kwasina nyoka. Asekuru ake hana kufa nenyoka. So mafamba makutuka midzimu yese. Alhamdulillah. Ini ndinotenda kuti covid yakaita zvakanaka nokuti min'anga dzese dzamuri kuona dzese takararama pacovid munhu achienda kunotora zumbani mumwe obvunza kuti nhai sekuru ningi isusu pese tine tone macertificate ekuti takafamba nguva yecovid tichitobatsira maministers nokuda kwokuti ndo pakawanika kukosha kwemidzimu. Nyika ino ine midzimu inotongwa akoti mumwe anogona kutonga zvaanoda anoita zvaanoda but nyika ino inotongwa nemidzimu. Midzimu yakangogadzikisa chivanhu kuti ndi saka dzosera chivanhu chako iwe ndo chaziva zvichadzosera sei. Ndosaka ndataura sekuru kuti pari zvinezvi iraisi hamundokwanisa kuiwana kuti ndimbogeswa neraisi, asina kukumbira kwacho kuti kana chinge ndadzokera ndazwanawo mari ndozoita sei, ndozogadzisa hanzi ndauti utombosafa kudai mambo yako akawedzera kuti unyatsonza. Aiwa sekuru ukaona life yako wewe chakakunakidza chikusowe chokuti unotora life yako iwe nopamweya mutsvene iwe wokunyeva iwe unongosingazive sekuru, unongoti ndozviriraito, unongosingazive sekuru, unongosingazive izvo zviriraitika mazuona aiwa zvinambonaka sekuru. Ndonyangopostera chache handichatonamata nguva indongoti ukuda kubatsirikana ipapo but chiposita chache handichatomboenda kuchipostori sekuru. Ndosaka ndatoya kuti sekuru vandibatsirewo nechimachi sekuru musadaro sekuru vewe ndinotaura so ndichiti munhu adzidze kuti sekuru chapola pavakamira havasi kumirira kuti vari kutonga munhu nekumuvenga vari kutonga munhu according nezvaanoita. Zvamuri kuita ndo zvakaipa. So midzimu haifara inokumbuka zvechokwadi sekuru. Wona mwana nditi nai mai ndikufamba chasara kuti vanokubata because ambuya vakaneka kuseri vakapeta maoko ende kana unozva munhu anoti mudzimu kana ukanongedzwa uro iye abude pauko anenge achingopomola chete chiti aiwa yangu aive inonzi final koma makandiramba kani anditi panzvimbo kuti uyabutse vanhu
uri kutiza kuyambusa unonopfugamira munhu iwe ndiwe unofanira kupfugamiriwa uri right ipapo. Ndakatombozvinzwa sekuru kuti unotofanira kutoti utobatsira vanhu vanenge usingaziva manje kuti tozvifambisa sei. Iwewo wakanzobatsira vanhu uri kutiza kubatsira vanhu vacho unobatsira mukadzi pakaoma sekuru hapana kuoma. Ini pakandirerukira 100% gudu ndikutoti dai zvikawezera. Aiwa sekuru musadaro edu musadaro. Wakatona munhu auya achitochema udeso sekuru anenge apfidza kuzi handinyore sekuru kuti zvinhu zvacho zvese wakada vanhu kukuvenga pasina chawaita zvinenge zvakangowana. Munhu kana wakapiwa matare inini ndina chapona nyika yese inenge ita soti ndodenda kwanda wachaipona musi watinongoti chabva chinonzi chapola ichochi munhu wese anotanga kundivenga because mutakati wese muroi wese anoya pandiri kuti iwe waitifumurei. Saka iwewe ndiwe mutakati mukuru nokuti zambuko revana zambuko revakadzi riri mumaoko mako. Ambuya vako vaigara kabadza kari mumaoko kadiki kunosvaira mushonga wenhova wechi zvinhu izvo zvoti zvichiuya mumaoko mako wakanozvivhara nemweya musene ukanzi haleluya alhamdulillah. Ende zveshuwa hapana kana 2 months zvatobva mukutarwa nengomuprofita kuti munotofanira kutoshandira vana muchivagadzira nhova. Zvamutara sekuru. Zvinotaura nasekuru takatotaura kumasowe. Ndisaka sekuru vati dai wambosa. Mukomarubani kuti aiwa chireke. Bozo warigira vana vazhinji vachifa nenhova. Vana vazhinji vakusafa. Vana vazhinji vari kufa. Honzeresi ndiwe. Kuti munhu sekuru ndapanzwa aiwa. Ati mauya mwasekuru ndakubatsirwa. Ndizvo. Ndokubatsirwa wacho kwamuri kuita. Ati sekuru wakwanze pachipostori kana vachikutendera vachikudaiso ipapo. Iri mazvamanje zvakanaka kubva machuza mukati tirakubatsirwa mukomarubhata varipo. Kuti nevamwe venyu vagodzidzawo zvakare kuti zvinhu zvatiri kuita izvi tichirasa machira zvinotipinza munatese. Ndizvozvo zvechokwadi. Muprofita jira iwe wakato baba vako akauya nejira rezviri pamutemo. Handiti? Kwete kuti wakazvifambira ndiwe zvakaenda mumaoko mababa. Baba vakazvigamuchira. Vamwe vanhu unoziva kuti kutora mwana amai vari kushupika midzimwe. Kutoshaya hama yavanoenda naye kuti vanobatsirwa sei. Kuti vabereki vachiramba. Zvino iwe vabereki vako vabvuma. Iwewe manje. Handa atotaura sekuti hanzi vakatanga vatombeni vakaenda kune imwe n'anga. Hamene zvavakanodzwa ikoko nekuti yanga chimudiki. Ndofunga vakabva kuti dzodzi ndai munogeza chivanhu chiri pachi pamwana wenyu akatulikwa. Waunga nomweya musena panzi wakatulikwa uroyi. Wakaroya vangu. Apa ndipo uri muroyi manje. Kuite mbichana. Izvo zvabva zvaita wabva takakuroya vana vako. Kuti wamwana. Aiwa ndapanzwa sekuru. Chivaudza vana kuti ana sekuru chandidonhera ukanzwa kuti vanhu vakanobatwa nachirika ntanda ndo mabatiro acho woza kuti abatwa uroyi uye uenda batwa. Inini uroyi wandakapara vanangu pamuri ndakatora machira emadziteteguru ekwedu yakakumbirwa nababa tikapisa nemoto. Saka moto iwe wandibvirira saka kurwara kana matambudziko amukusangana nawo achapola vati havasi kundipa mushonga adzindini ndini ndinofanira kuti ndirapwe ndikarapwa inini ndokumbira vadzimwe wangu achanzwa. Hakuna uroyi wakadaro ndiwe muroyi wacho. Aiwa ndazvinzwa sekuru ndopagadzirisa sekuru. Handiti. Aiwa ndapanzwa ukavaudza muchabatsirana. Ukangoudza kuona kwandikuita so ukangoudza kuti mwanangu ningi kuno kudarira afambe aso ndapinda pamidia ndikataura so asi chandaendera pamidia kunozvinyadzisa kunozvipfekenura bhozi benzi ndini. Ndinotomudza aiti angatondibvunza kuti mazoita sendati avanhu chakamirira. Saka chimuudza kuti aiwa chandibata ndabatwa inini mudare mumwe muroyi ndini hapana chakatadzika asi ini ndindakatadza. Mainzwa pakunzwa mashoko muchiudzwa nen'anga idzi nemaprofita nzwisisa mubvunzo kana ukauya n'anga zvinani kuti uibvunze tinai sekuru ikakuti buda munoti ndisekuru andinobuda pane 1 2 zvasinonzwisisa. Ndizvozvo. Anditi kana ukava mweya usanotenga malemoni kana mkaka wacho tugeza bvunzwa tukubvisa chii bhozi achakupa mushonga wokuti iwe ubvise dzimu riri pauri riende kwaari. Saka ndikubvunza usati wageza ini ndakuti ubvunza kuti unogeza chii right. Muprofita akuudza kuti unogeza neraisi ini asi ndakuti ugeza neraisi ane mhosva ndiwe. Aiwa ndapanzwa sekuru ndinobvuma mhosva yangu sekuru ndaibvuma mhosva yangu handina kuramba
Alright. andaiguma sekuru Ndapedza ngoma Robbie. aiwa kana akwendi chatochi ndovanhu vatoda vatotitsvaga vanobatsirika chaizvo pamidia ende vanotoziva kuti ngoma Robbie kana varipoka dangu rinofamba chaizvo iro rafamba chaizvo aiwa ngoma Robert aiwa ndazvinzwa ndichagadzirisa apa kwatongokumbira sekuru kuti zvavataratira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.